uchikepewa na Anika. From Thailand. From Thailand. Asiendo ku Germany. Iye ariwo ku Germany. Vakashanda vose na Shema. Vakashanda vose na Shema. Yeah. Saka toda kuti mumwe nomumwe achizvitaurira zvaakaita. Ini kuti ndisisanangure savatete handitozvigoni. Takamira hapa napa. Wamuna ndo wapi Mavis Manzvera. Asiri Mavis Manzvera. Kudhara ainzi Mavis Makumbi. Vamakumbi ndiwo munoona vari panapa. Muri yokwashiviri. Ndivatata vamirira yazanzi yavo. Manzvera neko. Mukanzwa kuti hanzi tototi laki. Indi katanga kufa zvinani. Mutara mone chamutavanava. Vakataka uva my way, but the Arico says Dusura. Here in the Makumbachi. Dale, Wamampo. Mumurioka, Waka, Wamanatu. Never to Wascana. As what I was, you couldn't hear Marcian. Mirai kan mama, mirai mama. Confusion, man, so confusion. Which one I should call it body when I got me. Tambo Shita Kari, Maxine. Well done, just did. Okay, right, Saka, Mama, Imbai, Vashita. Anditi munoona zviri pano izvi ndo zvatafambira. Vatakamirira baba vamakumbe vasvika. Saka takuchitangisa basa redu muchiona zviitikwa zvakaitwa kwaManzvera. Haleluya. Ya, munomuona uyu musikana akuchikepewa na Anika. From Thailand. From Thailand. Asiendo ku Germany. Iye ariwo ku Germany. Vakashanda vose na Shema. Vakashanda vose na Shema. Yeah. Saka toda kuti mumwe nomumwe achizvitaurira zvaakaita. Ini kuti ndisisanangure savatete handitozvigoni. Zvotoda ivo pachavo. Saka tochatanga nokuna Sharon. Sharon uchataura mamiriro emagraduates ake. Ande mberi.
pamusoro vese vatishandira muzuva ranhasi tinotenda nekutishandira kwamaita. Hatina kuziva kuti kuchaita vanhu vakawanda kudai. Zviitiko zvachiitika pano zvazvakawanda muzuva ranhasi, asi chegraduation ndo chabudira tozvitenda. Chekutanga ini ndinonzi Sheroni Chikomanzvera, ndiri dangwe ramai Sheroni, zvokwababa hatingazivi. Topinda ipapo toti zvakare sekuru vangu ava is my favorite. Sekuru vangu dai muchiziva pamwoyo pangu pari kutsemuka kudai, ndovada zvimwe zvisingamboiti. Sekuru vamunoona apapa ndova ndinombochemera kwavari kana zvinhu zvandigombera dzimwe nguva, zvinova zvinhu zvandifadza kuti muzuva ranhasi sekuru masvika. Handiti ndosaka ndagwadama zvakare pavari, because vanhu vazhinji pandakagraduata pekutanga ndakadza kunonzi kuMonash University iri kuSouth Africa, ndokwandakaendeswa zvichibudikidza. Indoda kuti titende nababa ava munoona apa, kubasa kwavo kwakandibatsirawo kuti ndinge ndichibuda kuzhe kwenyika. Ndo matangira akaita zvimwe zvese zvombozohwa zvakatangira kuna baba Sheroni Manzvera nebasa ravo iroro. Dai pasina baba ingade ndisina kusvika level randakasvika. Zvokwadi vamwe vanofunga kuti pamwe form 6 vamwe vanofunga kuti kuda form 6 ndakafoira. Sorry vatete mari, ndakamboreva nhema, ndasina kufoira, asina kusvika palevel randaida. Baba vaida kuti ndisvike kuma 15 points koko, nandakasvikawo level rekuti ndaifunga kuti baba vachasvika vakanditaka zvisingaiti. Ndandinawo maresults asi asiri expectation yani yababa. Zvisine zvinoita Mwari, takabva tatogwa nevakatitora tikaenda kuSouth Africa kuburikidza nababa. Basa ravo ravaiita mazuva iwayo ndobva ndanodzidza kuSouth Africa. Ini ndinoda kutenda Mwari. So ndoda kutenda Mwari. Joni ndasingaizivi ndakatanga kuiziva nekuda kweprogram iyoyo. Ndakanoona varungu, ndopandakatanga kutamba nevarungu ipapo nevenyika dzakasiyana siyana. Asi hazvina kureva kuti nekuda kuti ndabuda kuzhe handichatauri chishona changu. Ndichibva ipapo ndakazodzoka kuZimbabwe ndokumboticha zvokwadi ndakamboivhuna shoko, asi zvazvakaoma. Ndakaticha kumarizevha, ndobva ndakatanga kugrowa passion yekuti ndoda kushanda nevanhu vekumarizevha ndasingazvizivi. Ndokubva ndazoenda kuzhe kwenyika. Ndoda kutenda baba kasanda vatenda kuti baba akatora Chimbadzo. Amunoona apa Chimbadzo cheche ndechekuti wotora mari iwe usina mari, woti kuni munhu uya ndichakupa neinterest. Ndo zvakaita baba vava vasina kana sendi. Ndobva ndati baba endira kunda kuzhe kwenyika, asi hame kuti mari muchaiwanepi. Nzvimbo zvese ndaigona kutsvaka kuti zvotsvakwa sei. Baba ndobva vati mari yendege. Dai pasina baba Sheroni ndege ngade ndisingaizivi pamunoona kudai. Ndakatanga kukwira ndege nekuda kwababa vangu ava. Ndakuvatenda zvokwadi. Ndosaka muchiona zviri panapa hatigwadziwi nekuti unowa kufunga kuti pamwe baba vakazolevheji here vatora chikwereti, vakazoryei musi wakatora chikwereti. Ndakaenda ndikanoita inonzi Masters in Public Health. Ndakanochinja zvandaiita ndiri kuJoni, ndokunotanga kudzidza nezviremba. Ndasingazivi kuti zviremba ndo zvavari vanhu vaya. Vanhu vaya havahwisisiki. Indasingazvihwisise munhu otofanira kutaura. Ndaita zvinhu zvekuma-arts. Zvokwadi ndakagwadziwa kumhiri kwemakungwa. Ndakademba kudai ndaziva musina kumboita program iyi. Nekuti panguva iyi ndantongohwa zvinhu zvasingahwi. Ndichibatsigwa vakatibatsira varungu vavo vaibva kuAmerica mwaibhepi. Ndichigara ndichitaura nababa ndikati baba ndikakunda mofanira kutenda Mwari. Zvazvakaoma. Ndobva ndapedza, ndobva tamboshanda kumaembassy, vanoshanda nemaambassador veve. Ndobva ndaona kuti izvo hazvina zvazviri kundipawo panguva yachoni. Ndobva ndazoenda kunoshanda kwandanda kushanda nevamwe vana veikoko. Ndobva ndakasangana nemusikana wamunoona apa. Takashanda tese naAnika gore rese. Pekutanga maona vanhu ava vanonetsa kuhwisisa. Taimbokikiridzana mazuva ose. Ndiye munhu wani wandakabuda munyika yemonyanga kuti apa tawirirana. Ushamwari hwekutoti tiri kuita inonzi gonzo nechiri baba ndibatsire. Ndo zvataiva kusvika gore rapera. Ndipo ndakatanga kuzoti
vana vanotopfekedzana hembe ndasingazivi kuti ungatodawo yangu zvokwadi ndasingazvizivi nditoshamiswa kuti ko musikana uyu andobva taramba titatisa kozi ndakabva kuThailand 2020 anditi mabvira ndakata kuThailand ndaandisingachanakirwi nako vanhu vakashamisika mama vakachema vakati ko unogobva sei ndikana achafari ndomaudzira ndakaita number 2 hakuna sadza kunyika yako hakuna sadza kampunga chete ndikati intaseione zvandaita mapikicha ndakauya kuno ndakaunda kuita mechisa kudai ndikati veduwe intabaikana mutu mangu mondigwadza ndoda sadza ndoriwa nepi sadza hakuna kuno kuti ava vanditumire sadza zvodhura vanhu havazvizivi kuti kutumira munhu kuzhe kwenyika zvodhura asi ini kutumira zvinhuwo kwavari ndokwanisa kutumira mari vanotenga zvavanoda kuti vachinditumira nezvinhu zviya zviya mari yaya zvinodhura 1 kg chaicho chogona kuita $200 wozoona kuti baba akati ila mapotato ndibaba irya rice tikati ini rice handicharikwama iri rice raufuti rasiyani rediri raurota sesadza rakaiswa mukaka ndazvikonyo endodzoka kumba mama akati nochaite ndikandoenda ndorima asi anhauziva kuti mwari vava nechinangwa chekuti ndichange ndichifamba munyika yese yeZimbabwe ndichizozikamwawo vanhu vese vamunoona vazhinji panapa vanatite madhirasira ndokuzapa vanozikamwa nevanhu programu yandoita inonzi yemashemarenzi shema zvorava kuti sheroni namanzvera ndomabudiro akaita stairi so kuno kuti adonga Zimbabwe yese ka ndongatotaura kuti ndasarwa ne1 province yoga Zimbabwe yese ndanzonza hakuna kwasingachazivi ndichitendawo zvakare baba vangu namai vangu nemabrothers angu nekuti sapota kwanda hakuna munhu uri perfect dakudzai chokwadi hakuna munhu unozviti pamberi pamwari akanzi iwe wakachenera hakuna munhu wakachena asi ndakuzvitenda nekuti pandakatanga programu iyi hakuna vaizviwisisa vanhu vakati saka uchadii mama akati mbode kuredhiyo unotsvaka basa ndikati aiwa zvandiri kutoita izvozvi zvotori right hakuna vaizviziva saka ndoda kuzvitenda izvozvo nekuti dzimwe nguva ndikaya kuno ndikati ndoda munhu wakati baba vanokufuma vachikudza kuti ningi ava ndovabvisira vanhu vakawanda singaiti everyday ndichida kubata example yepedu padhuze apapo pana prazini andokunga ari pamene akashaya kuti kuwasirewo munhu wangu haana kuziva kuti criteria yatinoita yakamira sei handiti mazvinzwira here mwanasikana wedu tinoda kumutenda nebasa raanotiitira munomanzwa nega kuti Zimbabwe ino yose kwasara 1 province 1 nemakuriro akaita Zimbabwe saka muwanikwa meite godo pakadai zvingaita here vakomana ngatifare ngatipururudze Next, mine's you forget. You forget to end up. Ike zvino